Zviri Mudzimba. Simba maini makasimbe. Ndinani zvangu kutodarikira mutenge musinondona ngeta strangers. Maini sorry ndasambokuona ika kutombokuona. Asi unofamba muchifunga kani? Zvakawanda zvokufunga maini. Funga upenyu. Aya, kuri seko kumba? Kumba kuri nani? Ari semunhu wangu. Ari bhora kubasa uyu. Wendo basa. Anoshanda kupi mazuva? Kwarari. Kwarari? Kuti grow chicken slice. Munhu uya kumuteka kamoyo kumba munhu anowigira munhu ane makore asati atombosvika kumba. Maini ndichasvika maini. Kugatsanya dzacho. Aite muye choka nekuti oneka izvo distance yacho yamakutora muchifanana yacho kurisisa. Hatichato-zvinzwisisewo izvo. Tinouya maini. Kusvika ndizvo. Aite musvike chokwadi. Teteka kumirira itinge tiriko. Mumhoresa. Alright, andomumhoresa. Panofanira kumbomhanyira maini. Oh, musamaenda vari seko meguru imbai. Meguru right. Asi mukuonana ke. Isitagara tinoona. Dream better than us. Ya, tauti tange tisu vana vemunhu mumwe. Venyamunhu. Bamutora unjuto once. Akana bamkuru. Tuonana. Alright, bye bye. Problem yedu ndeye. Gone. Haukafana zvawataura natafu. Chio ndikataura zvine basa rei. Haisi secret yako yoti utaure. Handibati. Saka secret yani yemurume wangu manje kuti varambe vachinetsana nabamukuru just because of a little secret kakadai so a little secret. Little secret kunani. Watch your mouth. Uzinzwa. Hai, cheke ndikudze zvonje. Iwewe nemurume wako kungotaura one word natafu. Notita sei? Handiri murume wako tozotangaudzwa inini anoziva kuti zvoni makati. You should be thankful. Kuti akatangaudze wewe asati audza bamukuru. Otherwise, dai akatangaudza bamukuru. Hey, trust me, you won't like it. Anotonditya Simba. Hey, Simba wokutya manje, nhasi. Kana murume wako anotozviziva. Saka undijaira nekuti Simba wamurume wangu hapo. Stupid! Saka jairire. Ndiwo wako wakagara vana basa kuona mazuva ano. Anyway, asi zvandafambira. I'm going to be a father again. What do you mean? Kasina dzacho autodziziva. Of course ndotoziva nyaya dzacho. Ndosaka ndiripa napa. I'm going to be a father again. You know, Mimba is going to be
mother. She's pregnant. Bye. Yeah, and family. I'm happy for you. However, now I'm going over a short period of time. I just 2 kids. 2? Yeah. So I want to tell you, how no more one sango that we don't know about. And I'm Sangwe. Then when I'm Sango, you'll be the first one to know. Of course, I'm the best friend. Don't you have anything you want to tell me? Don't you have any secret? I don't care how dark it is. Don't you have anything you want to tell me before it's too late? Nope, not in a million years. Would you tell me if you had been with my wife? No. Why would I tell you? I wouldn't tell you because there's no way I'm going to be with a wife. So there'll be nothing to tell. You're not lying, huh? Is everything okay? But something you want to phone there's something that you need to tell me. Because my strange questions are going. I'm going to Kanganisa right now. How can I tell someone who lies to me? There was, but not anymore. I hope this is a ball. Are you okay? Yeah? Are you okay? I'm fine. Don't worry about me, okay? I'm fine. Anyway, it seems like you go with a good space. Don't lie to your friends. Come in. Sasha. Ah, she said what's gone? You go say? Ah, I'm good. How are you? I'm doing great, you say? Come on, say what's gone? Yeah. Saka, where is your husband? Ah, sure, Muna. Sasha, watotanga. Watanga makuwa. Kunaita Watotanga. Asante tombotanga kuita makuwa. Makuwa atoripo but asante tomboda kutanga makuwa. Yeah, food. Aite cheese food Simba this time. Yeah, atinda ngokudzwa ko but usazostora serious ka ungo Sasha. Simba mwana Pabawa izvezvi aina vasikana 3 vachitopinda achitodhonza Pabawa izvezvi like now Pabawa like now zvekutoti vachitoripo enda vasati vamboenda kana kure Pabawa utachokwadi ndakambokunyepera here shamwari asani ndambokunyepera ini Simba akandizoti hamwe dori ari kutsvage chikubawa ndati Simba akandizoti hamwe dori ari kutsvage chikubawa Sasha hande Sasha, tozodzaka zvetizodzaka chimwe hande tinoona yako Sasha uya hande ndomuke. He's a scapegoat. Azulwa no straw. Yabazini. Ukutsvage chikubawa nokandizoti hamwe dori wani aiwa hande uya Basara kuya uzita zvevakati kuno hande
Ande twani. Haunyari. Amanda. Andikuona madzama unditira. Iwo kutsvage chikumba wasimba. Kutsvage chikumba washaya chikumba. Ndo zvinhu zvaratidza kumba izvizvi. This that you're doing right now. Sometimes arume ativi kubawazo madoro chetu. Ativi kubawa kutsvaga vakadzi. Vanozona ndine doro iri. Ungochite chikumba. Mubao. The fact yekuti ungori mubao ungochite. Ungochite. Washaya peace of mind kumbere. Mujeri umusha. Wo kumba kwa kujeri manje. That's how I feel right now. Ndikabuda ndikatirika ndozvigarira hangu mbawa. Ndimbofunga ndiclear brains yangu. Izvi look at this. Ndudzo. Ndosede undionerero wazvinzwa ka? Ande kumba. Sanbati kan. Oma. Shindisiya ndifambe ndega. Ayo. Ndisiye ndifambe ndega. Ande kumba. Ndosara kudzokera futi. Baby. I need your option on this one. I was thinking kuti nditm cross border and chino my borders like almost every month. Did you know what the stuff nchitengesa kuno? What do you think? Iwe vakadzi varuta madhiri wayo varupezera vaurara nemadriver truck driver izvi zvemagonyeti izvi. Nesimba nowadays shakuwa umukadzi wakagara pamba zvinoda murume wako ari mbinga sha. Waratondisaiza kai? Anesoda mukusaiza ndingokuita mafakes chete. Fakes ekuti yekuti ndoda ndo basa. Auna kwaruenda iona topedza niyo. Simba. Amanda. Chii chauri nyoshaya chandisiri kuprovide ini? Hapana, but unoziva semukadzi ndofanira kuti yangu ndega umari kuti ndozvisisa zvinhu zvandoda ndisingakunetsi. Baby, patakatora ndakuti nini ndiri kushanda so that I should provide for you whatever you need. I've got you. Ndozviziva, but look, this is not fair. Amanda vamwe vakadzi vari kuenda basa just the way you are going to basa. Vari kuenda basa. Zvangofanana, saka tese tofanira kungoendoka kubasa. Baby, vanhu mazana vacharespect my marriages. I won't lie to you. Vanhu are wild. The main reason and dog kumisa because there's no longer any respect in my marriages. People are wild out there. Ndozviziva, saka zvine basa reneni izvozvo. Ini chandoda kungoenda basa chete. Zvekutsvagana nevarume izvo is not what I'm looking for. Ndoda kushanda. Pafuti ndine iwewo. So pafuti you got to trust me. Iwe. Boita zvemukadimi. Nei Simba. Simba.